Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe masecrets nemaconfessions pane nyaya iyo yatakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Anzi makadi yenyu mukoma, please post my story. Makavika uchitupa changu kana maposta muzotipa link ndikwanise kuzokasika ndaiona episode yacho. Izvi ndo zviri kuitika kwandiri. Ndinotonzwa zvichindikunda kuti ndige ndichikuudzai kunyangwe zvenyu muri munhu wandisingazivi. Zita rangu ndinoitwa Jessica, not my real name. Ndiri mukadzi akabvawo kuZimbabwe ndokubva ndachizouya kuno kwandiri kuIreland. Nyaya yangu yakatanga zvakanaka, asi iko zvinozvi ndava kuda kupinda mune zvimwe zvinhu zvandisingazivi kuti ndichazobuda mazviri zvinhu izvi sei. Ndakauya kuno kuIreland through nekubatsirwa nefriend yangu yekuhigh school. Takasangana panapa paFacebook after so many years, asi taidzidza tose patainge tichiri kuZim. Panguva iyoyo tainge tisiri vanhu vainge vari very close. Tazosangana paFacebook because ndainge ndine kapage kangu kandainge ndakacreatawo ndichiti ndava kuda kuita content, but hazvina kuzonyatsokufamba zvakanaka ndikazongosiyana nako, but mavideos angu aingoramba achingorekomendwa kuvanhu. Chakandibowa ndechekuti ndakange ndichiwana maviews but ndakange ndisina kuvhurirwa matools ose, saka akabva achizotanga kutaura neni ndokubva ndamupa manumbers angu epawhatsapp. Tikatanga kutaura pawhatsapp after many years. Ndipo paakatanga kundibvunza kuti upenyu huri sei. Panguva iyoyo ndainge ndambodzokera kuZim from South Africa. Zvinhu zvainge zvisina kumira zvakanaka, mabasa ainge asingabatiki, mari yainge isingawanikwi, uye zvekare zvandaitarisirawo kuti muupenyu hwangu ndo zvandainge ndichazova sandizvo zvakaitika. Saka akaramba achingondipa hope achiti zvichaita. Akati kana uchida kuuya kunoku kumhiri ndinogona kukubatsira nekuti ndine maconnections. Pakutanga handina kuda kuzvitenda, asi akaratidza kuti ainge ari serious. Ndikataura nemurume wangu akati no problem. Akanditsanangurira kuti ainge achazobhadhara agent kuitira kuti ndige ndikwanisa kuzowana visa nemari dzimwe dzainge dzichidiwa. Mari yacho yose yaakashandisa, it includes 10,000 pounds, mari yaakanditumidzira. Mukomanashi ndakafunga kuti ndawanawo mukana kuti upenyu hunge huchizochinja. Ndakabvuma ndokubva ndachizouya kunoko kuIreland, uye chokwadi ndechekuti akandibatsira. Ndakatanga kugara naye muflat make achindibatsira kuti ndinge ndichikwanisa kuzojairawo munyika. Asi pane chinhu chandakange ndisina kumbogara ndakacherechedza pakutanga. Munhu uyu haasi munhu wandainge ndichiri kufunga kuti ndiye uya wandaiziva patainge tichiri kuchikoro. Akatoshanduka, akatanga kundiratidza the other side of zvishoma nezvishoma. Pakutanga zvaingova zvinhu zvidiki, kusada vanhu, kunyanya maZimbabweans, kungovashoropodza achigara achingotaura achiti maZimbabweans ndinongonzwa achingondibowa, kunyanya kana vari vanhukadzi vane utsinye, vanongotsvaka kuparadza vamwe vakadzi. Ndaingofungidzira kuti maybe ane past, pane zvakaitika past yake yakamurwadza, asi rimwe zuva zvinhu zvakachinja zvachose. Ndakabva ndadzoka kubasa, ndainge ndanonoka, ndikawana room yake, bedroom mainge makavhurika zvishoma. Ndaisawanzokupinda mumba make nekuti aingogara akaloka bedroom. Saka ndakashamisika. Pandakapinda ndakaita sekunge ndicharudza because mukati ndakaona kuti mainge muine kamwe kakofini kainge kasina kunyanya kukura. Kakofini aka kainge kakafukidzwa nemachira matsvuku nemachira matema. Pakati pekofini pakange paine mifananidzo yevanhu, mapictures avo ainge akaita screenshot, because mamwe acho airatidza kunge anenge amaita screenshot pawhatsapp, paFacebook, kana riri video remunhu kuTikTok obva aita screenshot. Zvainge zvakaiswa pamusoro pekofini. Ndakaswedera padhuze. Mifananidzo iyi ndakaona kuti yainge iri yemamwe maZimbabwe andainge ndichiziva, vamwe vandaitoona paFacebook vari vanhu vari kunoku kuIreland muUK. Ndaitovaziva vari vanhu vainge vari married, vamwe vekuchurch, because takatanga kuenda
kuchechi tose, ende vanhu ava vandainge ndichiziva vamwe vacho ndivo vaaigara achinyeya. Pakati pemifananidzo yacho painge paine zvinhu zvimwe zvandisina kunzwisisa. Painge paine madziwa, ndakatoona kutoti awa madziwa, uye zvekare painge paine zvimiti uye nebvudzi rairatidza kuti ibvudzi remunhu rekunzvimbo kwake kwakavanzika. Ndakangobuda murumu imomo ndichinzwa kuda kurutsa. Ndainge ndichibvunda nekudedera. Usiku ihwohwo ndopandakabva ndachizomubvunza. Akambotanga aramba, asi akazongonditarisa akatanga kuseka zvake. Akati, saka watomaona mapictures angu, waona zvinhu zvangu, waona altar yangu. Ipapo ndipo paakatanga kundiudza chokwadi. Akati murume wake akamuramba, kwete kungomusiya, asi akamusiya aine marwadzo mushure mekunge aenda neimwe chembere yemuUK achimunyadzisa, akamusiya achinetseka ari ega. Akati kubva ipapo akabva achizoita chitsidzo mumwoyo make. Akati handidi kuona murume wekuZimbabwe anenge achifara ari mumereji yake muno mumuIreland. Mukomanashi pandakanzwa nyaya iyoyo, ndakanzwa ndichipindwa nechando. Akabva andiratidza kakofini kaya, akati mifananidzo yacho zvechokwadi ndeyevanhurume vakaroora vari maZimbabweans, asi vari muno muIreland neUK. Anoita screenshot, avatora mascreenshot paFacebook, paWhatsApp, paTikTok, then anobva achizotanga kushandisa mishonga kuti ange achiputsa mamarriages avo. Ndakamubvunza kuti sei, akati kana ini ndakarwadziwa hapana mukadzi anofanira kuti ange achizofara. Asi chinhu chakandityisa kupfuura zvose ndechekuti akabva ati, zvino sezvo wagara neni, newe unofanira kuti unge uchipinda mazviri. Ndakaramba ndikamuti ini handidi zvinhu izvozvo. Ipapo ndipo paakanditarisa akati, iwe usakanganwa kuti ndakakubhadharira 10,000 pounds. Unofungidzira kuti imari shoma here iyoyo? Mukomanashi ndakabva ndanyarara. Chokwadi ndechekuti ndichiri kumukwereta mari iyoyo handisati ndakwanisa kumudzosera. Akati kana ndikaramba ndichabhadhara mari yose same time, hakuna kwandinokwanisa kuiwana mari iyi. Munozivawo here zvandinokwanisa kuti ndige ndichiita, because munhu uyu anoshandisa mishonga. Ndinotya vhudhu iyo yaanoshandisa, mishonga yekunana Ghana. Saka anotondimanikidza kuti ndinge ndichimubatsira dzimwe nguva paanopedza kupinda mumatare ake. Ndini ndinofanira kuti ndige ndichizopeta machira acho ndichimadzosera mukofini, ndichibata mishonga yose. Saka kuhope anotouya kwandiri anenge achiti ngatiroye tose. Ndiri kutya kuti kana ndikaramba anokwanisa kundiuraya. Apa munhu anoita zvemaboyfriends, zvinhu zvandakange ndisingazivi kuti iye anoita zvemaboyfriends. Apa ari kutondinyengera umwe murume uyo paari kuti anoda kuti ndige ndichizotanga kufambidzana naye murume iyeye. Ndiri kutya mukoma, ndiri kugara nemunhu wandakange ndisingazivi kuti atova involved mune zvinhu zvesatanism. Handikwanisi kuti ndige ndichiregedza kugara naye because handina mari yakakwana, ndichiri kumukwereta. Kana ndikabuda ndisina kubhadhara, ndinotya kuti zvimwe kuda anokwanisa kuzondikanganisa. Zvinotonyanya kundityisa ndezvekuti akambondibatisa tsono akati zvibaye, ndikazvibaya. Panguva iyoyo ndakaita sekunge ndainge ndava possessed. Zvandainge ndichiita ndainge ndisingazvizivi. Ende paanenge achiita marituals anenge achifara. Kana akanzwa kuti pane vanhu vadhivorsa kana kuchitana, anoita kuseka. Akanzwa kuti zvaitika kunoku kwatiri kumhiri kwemakungwa, anodzifarira chaizvo nyaya dzevanhu vanenge vachirambana. Ini ndinonzwa kunyara uye nekumutya. Ndiri kutya kana kuudza murume wangu wandakasiya kuzimu. Chokwadi ndechekuti I am trapped. Ndiri kugara nemunhu ane ruvengo rwakadzika uye ari kuita zvinhu zvandisingakwanisi kunzwisisa. Ndiri kutya kuti ndiri mezuva acharamba achindimanikidza kusvika ndazopinda musatanism. Ndoita sei? Ndongobuda here? Apa iye anowirirana nevanhu vakati wandei vekubasa. Even mabosses angu anokwanisa kundidzingisa futi basa nemabosses angu.
please help me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Zimbabwe ndo message iyo yatakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi tiri kuita zvekuroya vanhu muIreland neUK. Hei pakaipa, rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi usati waita zvekudanana nemaNigerians muno muEurope, please listen to my story. Makadi yenyu mukoma, ndiri kukumbirawo kuti kana muposta please munge muchizovigawo chiso changu nekuti handidi kuzivikanwa. Nyaya yangu yakaitikawo kudhara pandakauya kuno ku-UK. I hope kuti it is still relevant for someone else. It is my own life testimony kunyuka kwandakaita. Zvimwe kuda ndingadai ndakaurawa nemaNigerians. Ndinoda kuti munge muchizoiverengera kunyanya vakadzi vekuZimbabwe avo vane tarisiro yekuti vachazouya kuno kuEurope kana kuuya kuno kune kukasika munokwanisa kuzosangana nehuman trafficking. Ndiri mukadzi akabvawo kuZim ndikabva ndauya kuno kuUK mushure mekunge ndachitwa nemurume akati ainge oda madzimai maviri. Ndikati handizvikwanisi because baba vekwangu vainge vari murongo wekupedzisira. Ndikati nenhamo yandiri kuona ndiri ndega zvokuti ndaisvika pakuzora ilangeni green bar, sipo iya yegreen, kuizora sekunge mafuta ekuzora zvinhu zvakaoma. Munhu kwava kubva achizouya nekamwe kamukadzi kainge kachitopusha dumbu kaine nhumbu. Ndikati pano tinosvika pakudyanana nekuda kwenhamo iri pano pamusha. Ndainge ndagara ndiri nurse but ndaigara hangu kumaruzevha ndikabva ndasiya musha. Ndakatanga kuaplya ndikazouya kunoku mainge muri mugore ra2014. Ndakauya as a care worker. Pakutanga zvinhu zvangu mukoma zvaisambofamba zvakanaka, mastresi, basa racho ndainge ndichingoshungurudzwa kubasa nevamwe amai vainge vakandivenga because tainge tichishanda nemurume kwavo nekuda kwekuti ndainge ndiri single. Hameno vaingofungidzira kuti maybe ndichasvika pakudanana here nemurume kwavo, saka zvainge zvisingambo make sense. Uye pavakandikumbira mari ndikazovapa mari, kubva ipapo ndainge ndava kuona sekunge mari yangu ishoma, yainge isingakwani kunyangwe ndikaedza kubhajeta sei, yainge isingachakwani mari yandainge ndichishandira. Ndaigara ndichingonetsekana kubhadhara renti, chikafu. Ndopandakazotanga kusangana nevamwe vasikana avo vakatanga kundiratidza nzira dzekuita nadzo mari nekukurumidza munomu muUK. Vakandiudza nezvemaonline hook up. Makore acho iwawo zvana Facebook, isu vamweka tainge takatosara, tainge tisina kana basa nayo Facebook. Ndakange ndisingazivi kuti paFacebook pakazara maprivate groups ekuti munotosangana mukatorara mose mukatopanana mari with no strings attached. Kunyanya vakadzi vari munomo muUK vanenge vachitoita zvemahookups pamaFacebook kunyange vachizviita kunge vanhu vari decent. Saka vasikana ava vakandiudza nezvemaonline hookups. Pakutanga ndainge ndichitya, asi ndakazoti pamwe ndiyo nzira yangu yekuti ndike ndichibuda muzvikwereti. Ndakatanga kutaura nevarume paFacebook, vamwe maZimbabweans vainge vari muno muUK, maNigerians, vamwe vari kuGermany, Netherlands, kunyika dzakasiyana siyana asi dzimuno muEurope. Mari yandakatanga kuwana yainge yakawanda. Ndakazotanga kujaira upenyu uhwo ndichiita macash deals chete. Rimwe zuva ndakasangana nomumwe murume wekuNigeria mugrupu zvekare aitotaura neni zvakanaka. Akandiudza kuti ainge achida kumbospenda time neni, ange achizondipa mari. Akatanga kunditumidzira mapictures motikari ari mumahotels, mari yakawanda. Akandiudza kuti kuGermany kune maopportunities kutodarika muUK muno mandiri. Ini ndakabva ndatanga kutofunga ndichitozviona ndava kutorarama upenyu hwakanakisa. Akati ndinge ndichiuya kuGermany akazonditengera tiketi uye ainge achazondichengeta. Akataura zvinhu zvakaita sekuti ndichawana mari yakawanda kupfuura mari yandainge ndichiwana muUK. Handina kunyatsokufunga zvakadzama, ndakabva ndabvuma ndikaenda kuGermany. Pakutanga zvinhu zvaita kunge zvichatofamba zvakanaka. Akandigamuchira nomufaro akandiendesa kune imwe flat. Asi mukati memazuva mashoma zvinhu zvakatanga kushanduka. Akanditorera passport yangu akati ndiri kukuchengetera kuti
usazorasikirwa nayo. Ipapo ndipo ndakatanga kunzwa kusagadzikana. Akazotanga kundipa marules, akati ndaifanira kusangana nevarume avo vaainge achazonditsvakira. Ndakabvunza kuti sei, because ndainge ndava kutozviona sekunge ndainge ndichazova mukadzi wake. Akati ndiyo nzira yekubhadhara zvose zvandakaita kwauri. Ndakabva ndaziva kuti ndapinda nadzo nyaya dzacho. Ndakaramba. Ipapo ndipo paakatanga kundichikidzira, akati kune vamwe vanhu avo vaainge achishanda navo, uyu kana akangoda kungobuda muno murumu mumuurayi. Izvi zvinhu akazvitaura ndiripo mukoma. Ndopandakaona kuti pamba patainge tichigara paitoita sekunge paprison, paiva nemaRussians, tuvasikana tuvarungu. Handina kunge ndakaziva kuti vanhu vatainge tichigara navo paflat ipapo vainge vari vanhu vainge vachitoshandiswawo nemaRussians avo vainge vakavabvunza munyika yeGermany kuti vange vachizoshanda semaprostitutes. Ndakatanga kuona kuti ndainge ndatopinzwa munyaya dzehuman trafficking. Ndakazama kutiza, asi mukoma painge pasingabudiki zvachose. Ndainge ndisingachazivi kuti ndichaita sei. Nerimwe zuva akati tainge tichifanira kuti tinge tichienda kune imwe nzvimbo, nekuti taigara tichingoshiftwa from one place to another. Saka takabva tachizopinda mune chimwe chitima tichiendako ikoko. Mukoma Nashe, ndinoda kutenda Mwari kuti zuva iroro rakachinja upenyu hwangu. Mapurisa ainge achinetsa ndokubva andipa passport, because takambobvunzwa mapassport neumwewo mupurisa. Akabvunzwa kuti iwe sei wakabata passport yemukadzi wako? Munhu anozvibatira ega document. Saka ndakabva ndachizopiwa passport. Ndakange ndisitomborina kana pfungwa dzekutiza, because ndaitotya kuti kana ndikamutiza zvimwe kuda anenge aine vanhu vakawanda vaanenge achizivana navo. Pakati perwendo chitima chichifamba, mapurisa akabva achizopinda mutrain. Vaingofamba vachiongorora vanhu. Pavakazosvika patiri, vakabva varamba vakamira vakamutarisa, vakatanga kumubvunza mibvunzo yakawanda. Zvinhu zvacho handina chandainge ndichinzwa, because Germany ndakange ndisingatoigoni. Akange ava nervous mukutaura kwake. Vakabva vachizongomusunga. Ndakashamisika nazvo. Ndopandakatanga kutochema, vanhu vakatoshamisika mutrain ndichiti please help me. Pandakaona kuti mapurisa vava kumusunga, vakandibvunza kuti what is the problem. Ndobva ndamuudza kuti ndainge ndakasangana naye paFacebook, akandiinvita kuGermany, saka ndainge nditori musungwa wake. Ndakazotozviziva kuti muNigerian iyeye ainge atova nenguva achitsvakwa neyavanoti Interpol. Ainge ari involved mune dzimwe nyaya dzakakura kusanganisa human trafficking. Ndakabva ndapona. Mapurisa akandibatsira, vakandibvunza mibvunzo ndokuzondibatsira kuti ndige ndichidzokera kuUK. Mukoma Nashe, ndakadzidza lesson yakaoma. Upenyu hwangu ipapo ndikangoti ndikadai ndakatopererwa neupenyu, nekuti ndakange ndatova pedyo kana nekutopiwa madrugs, because tumwe tuvasikana tumaRussians onyasoona kuti kamunhu aka kachigunduru, murungu zvake but kachigunduru nekuda kwemadrugs. Saka ndakazoudzwa kuti vainge vachitorana nekutooperata syndicate paFacebook. Vanotsvaka vakadzi vanenge vari desperate. Unokwanisa kutogadzirirwa mapepa wotounzwa kunoku kuEurope, but uchingosvika muEurope wobva watotorerwa mapepa ako. Ndiri kutaura nyaya iyi nekuti vakadzi vakawanda vekuZimbabwe vanogona kunge vaine dzungu nemari serandainge ndiinaro ndichiri kuZimu, ndichifungidzira kuti Europe ichandibata zvakanaka, ende ndichiona vamwe vanhu vachibudirira, ungochifungidzira kuti zviri nyore. Asi zivai kuti vamwe vanhu vanogona kunge vachiita mari yakawanda nekuti vanenge vachiita mahookup in private. Munhu atori muno muUK but achitotengesa muviri wake in private. Ende iwo ukada kuzopinda madziri nyaya idzodzo, unokwanisa kana kuzongosangana nacho, obva wasangana nevanhu vanoita zvehuman trafficking. Zvitori nani zvako kungorarama uchiwana mari yaunenge uchiwana than kuti unge uchizoluza upenyu nekuda mari. Musaita mahookups please, ndapota, nemaNigerians painternet, nekuti munhu wauchanosangana naye anenge akatosiyana. Maybe maZimbabwean ari nani, hapana munhu paangazokuitira utsinye hwekuti anoenda onokutengesa
kune vamwe varume, nekuti muZimbabwe anenge achitozivawo kuti uri amai uri sisi veumwe munhu. So it is better kungofambidzana nevarume vekumusha than varume vekune dzimwe nyika dzekuma Western African countries havana tsitsi. Muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma azvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section. Anzi vanhu vanobva kuna Ghana havana kana tsitsi newe, vanokwanisa kungokuita anything. Vakasangana nemuNigerian vakafambidzana naye, anzi ainge ari wekuGermany, ndokwainge achigara ikoko. Zvakaoma, ngatitaurei navo mucomment section. Kana wakambosanganawo nadzo nyaya dzakadai, unokwanisa kuya nenyaya yako kuinbox. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story as Heidi. Nyaya yacho inotonyadzisa kuti ndige ndichiudza hama dzangu, nekuti vachati wakatodyiswa nechekare, dai wangodzinga mukadzi. Ndiri kutya kuti hama dzinokwanisa kuzoziva kuti ndini ndakupai nyaya iyi, saka ndichachinjawo madetails. Ndiri murume, ndine makore 39 years ekuberekwa, ndinogara maMutare. Ndakaroora mukadzi wangu mainge muri mugore ra2012, uye zvekare tainge tichigara zvedu zvakanaka tiine vana vedu 4. Upenyu hwedu hwaita sekunge hwakarongeka. Ndaimbofa ndakafungidzira kuti mudzimai wangu angaita zvinhu zvakadai. Pakati pedu painge pasina kana dambudziko zvachose. Ndaingoti handina shamwari nekuti mudzimai wangu is my best friend. Kunyange zvazvo pane zvimwe zvinhu zvaita kuti ndishamisike, asi ndaingosiyana nazvo. Mukadzi wangu munhu ane rudo, uye iye anoziva chakamuunza mumarriage, ende munhu akazvibata, ende anozvibatawo zvakanaka pamberi pevanhu. Ndakanga ndisina fungidziro yakanyanya, but ndaipota ndichiti kana ndava kuda kudya zviya dzimwe nguva aingoseka. Pandinenge ndava kutanga kukanda musova wekutanga mumuromo, ndomubvunza kuti kochii, obvati pane zvandangofunga. Izvi zvaiitika zuva roga roga, saka zvinhu zvaingondishamisa kuti sei mukadzi wangu achingoseka apo pandinenge ndava kunokora nekukanda musoro wesadza wekutanga mumukanwa. Zvinhu zvakabva zvachizochinja iro rinogore. Ndikangoti last year zvekare mudzimai wangu akatanga kuva munhu ainge ava rude for nothing. Dzimwe nguva aikwanisa kungoti ndichingopinda mumba obva atotanga kutopopota, uye zvekare ndakaona kuti mukadzi wangu ainge ava nemamwe mahabits asina kujairirika. Aikwanisa kungomuka pakati peusiku, ndikamuka obva avhunduka, obva avata. Asi kana ndikaita sekunge ndakarara, aikwanisa kumuka otogara, kana pasi kutogara chaiko. Ndikazomuka obva ati ndanga ndichingonzwa nzara. Ndobva ndamubvunza kuti ko kana wanzwa nzara pakati peusiku ndozvingakonzeresa kuti unge uchizomuka uchizogara pasi here? Chii chiri kumboitika kwauri? Dzimwe nguva aikwanisa kungobuda mubedroom ndozomutevera after mahours anenge angori mukitchen, akangomira zvake mukitchen apa akadzima malights murima imomo. Saka pakutanga ndina kumbofunga zvakanyanya, ndakangoti zvimwe kuda mudzimai wangu ava neproblem yekusakasika abatwa nehope kana kungomuka pakati peusiku. Ndichitoti ndichaenda naye kuchipatara, because pandainge ndakambobvunza Google yainge yakandiudza kuti kune vanhu vatori neproblem yekuti vanenge vasingakwanisi kurara usiku. Rimwe zuva ndakazoti ndadzoka kubva kubasa, ndopandakasvika pamba akange asingafungidziri kuti ndingakasika kudzoka kubva kubasa. Saka pandakati ndapinda mumba ndakatoona kuti mukitchen ainge ari busy achibika. Ndokubva ndangoenda kubedroom ndikamutsvaka, handina kumuwana. Saka ndakatogeza, ndapedza kugeza handina kana kumbodanidzira ndichimutsvaka. Ndava kudzokera kukitchen ndichinzwa kuti ainge achitaura pafoni pake. Ndokubva ndaenda, saka ndichinopinda mukitchen iye haana kundiona. Ndakaona kuti ainge akabata vhudzi rainge rakatoti wandei. Vhudzi iroro ainge achiricheka nechigero zvishoma nezvishoma, achirikanda mupoto, asi ainge akagadza tupoto tuviri
tweusavi hameno zvaainge achitaura akavhunduka zvisingaiti. Apo pandakati konai muri kuitei, ainge akatobata vhudzi riya mumaoko nekachigero ari bhizi achigera vhudzi riya kuti ringe richiva mapisi achiisa muusavi. Ndakamubvunza kuti kouri kuitei, tikatotanga kutonetsana. Saka iye aingoti hapana iresipi. Ndakamubata ruoko ndikati iwe ndinokurova, chii chauri kuita? Akamboramba, asi akabva achizondiudza kuti ainge akaenda kusakubva uko kwaakanopiwa mupfuwira. Akati mupfuwira uyu ndo uri kuita kuti tinge tichiva nemufaro, tinge tichigara tiri vanhu vane mufaro mumba. Nai mukomana zviriko here? Akati zviriko. Mupfuwira wacho ndewe kuti ange achichengetedza murume wake kuitira kuti ndisazomboona vamwe vanhukadzi. Saka akati izvi anga atova netime achizviita, achindidyisa vhudzi rangu. Akapfugama akati ndiregerere because izvi ndakazviita nekuti ndinoda kuchengetedza musha wangu. Mudzimai wangu ndinomuda, ndiri stuck, ndiri kuzvibvunza mubvunzo wekuti ndomuregerera here. Tine vana vedu vatakaita, tava nemakore akati wandei avo atagara tiri tose, asi mumwoyo handisisina trust. Handichazivi kuti ndingavimba naye here. Munhu anoshinga kuti ange achitora vhudzi obva aisa vhudzi iroro muusavi hunozodyiwa nemurume wake, angava munhu wekuti ungavimba naye here kana kuti kwete, kana kuti munhu akadai anogona kuita zvinhu izvi anokwanisa kuzondiuraya mune ramangwana. Ndiri kunzwa sekunge ndiri kugara nemuroyi, munhu wandisinganyatsokuziva ini, asi kuti ndige ndichisiyana naamai vevana vangu ndanga ndisiri kuda kuti zvinhu zvakadaro zvinge zvichizoitika. Mukomana She, ndauya pano kuti ndige ndichinzwawo pfungwa dzevamwe vanhu. Kana kuine vanhu vakambosangana nezvakadai, munoti kudii? Ndomuregerera here mukadzi wangu tinge tichigoedza kuvaka mhuri yedu, imba yedu patsva zvekare, nekuti zvaizvezvi trust yakatoputsika. Kana kuti izvi chiratidzo kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka, uye ndinofanira kuti ndige ndichifunga nezveramangwana rangu zvakasiyana nezvizvi. Ndiri kutoda rubatsiro, ndatenda. Muri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndozvifambisa sei? Ndosiya munhu here kana kuti kwete? Hanzi ndiamai vevana vangu, ngatitaurei navo mucomment section ya pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story. Makavigawo chitupa changu. Ini handidi kuti vanhu vange vachizoziva kuti ndiri kureurura, asi ndikuda kungoreurura pamwe zvichabatsira mumwe munhu kuti ange achirega kuita zvakaipa sezvandakaita. Ndiri mukadzi, ndiri makore 34, ndakaberekwawo nekukurira mamutoko. Ndine hanzvadzi yangu uyo wandinoda chaizvo. Takakura tose, takange tiri vanhu vainge vari padhuze kubva tiri vana vadiki. Inini nehanzvadzi yangu tainge tiri mabest friend. Iye aizivawo nzira dzandaifamba nadzo, iniwo ndaiziva nzira dzake. Saka chokwadi ndechekuti rudo rwangu kwaari rwakange rusiri normal. Pandakange ndava teenager, ndichitanga kuita mafeelings ekuda vanhurume, sezvo tainge tichingorara tose mukicheni. Usiku ndaitaimira brother yangu painenge yakarara, ndobva ndatanga kutamba nesikarudzi yake, iniwo ndichitambisa yangu. Haana kumbogara akafind out kuti ndo zvandainge ndichiita izvi. Dzimwe nguva ndaikwanisa kuti kana takarara zviya takarara nedivi, ndomufuratira ndotanga kutamba naye, ndichitambisa nhengo yake panhengo yangu, ndichitaimira kuti asazomuka. Saka izvi ndaizviita hanzvadzi yangu iri kuhope akarara, uye ndakange ndava kuwirirana nevamwe gogo avo vandainge ndakaudza kuti ndo zvandaiita. Gogo ava vakabva vachizondipa umwe mudzi wavakanditi ndinge ndichizounyika mumvura, ndobva ndachizomupa mvura yekuti ange achizonwa. Saka ndakasvika pakurara nehanzvadzi yangu, iye akarara because
mudzi iwoyo, mushonga wandakapiwa nagogo ivavo unoita kuti munhu ange achiva weak. Hanzi mushonga unoshandiswa nevaroyi kana vachida kuuya kuzokushandisa, vachida kuzokuboba kuita mubobobo newe, ndokubviswa mumandara. Nehanzvadzi yangu iye ari kuhope achitorotawo dzimwe hope aine vasikana vaanenge achida, saka ndaida kuti ange achizoroora imwe best friend yangu. Ndainge ndakasarudza best friend yangu ndikati ndiye wandinoda kuti ange achizoroorwa nebrother yangu. You know why, brother Nashi? It is because as for my best friend, ainge ari munhu aiita sekunge dzisina kunyatsokuti saka ndaiziva kuti kana akaroorwa nebrother yangu, iniwo ndinokwanisa kuzotsvaka nzira dzekuti ndinge ndichizopota ndichiwana service kune brother yangu, sezvo brother yangu ainge atova uchidhakwa, ari munhu ainge ava kutonwa doro zvainge zvisingazivikanwi nagogo vatainge tichigara navo. Saka iye akazoti atanga kudanana nemusikana wake, handina kufadzwa nazvo. Ndainge ndakamuvenga zvisingaiti nekuti ndini ndainge ndichida kuti ange achizogutsa ini. Ndakaona sekunge ndainge ndatotorerwa mudiwa wangu nemusikana iyeye. Saka musikana uyu ainge akanaka zvisingaiti, akabva adiwa nehama dzedu ndokubva akasika abatira pamuviri. Ndainge ndichingogara ndichingomunyomba, ndichimutsvakira nyaya, uye zvekare ndichitomuudza kuti iwe handikufariri. Ndaiudza hanzvadzi yangu kuti musikana ainge ava mukadzi wake ainge achiita zvekuhura, asi mukoma hanzvadzi yangu akange asingadi kunditeerera. Vakagara vose vakaita mwana wekutanga, because confusion yandaikonzeresa pamusha yainge yakanyanya. Ndakasvika pakudzingwa nedzimwe hanzvadzi zvikanzi iwe chienda unoroorwa, ndokubva ndachizongonopindawo mumaoko emurume wandainge ndisingatombodi. Ipapo ndo pandakabva ndachizobatwa nemweya usina kunaka. Ndakanzwa sekunge ndainge ndazvidzwa, ende ndikabva ndatanga kublema muroora wangu kuti ndiye akonzeresa kuti ndinge ndichidzingwa nehama dzangu. Saka jealousy yakange yakanyanyisa yainge yakandibata. Ndakagadzira mastories asi hazvina kushanda. Ndakabva ndachizotanga kufamba ndichienda kun'anga dzakasiyana siyana. Pakutanga ndakange ndichitya kushandisa mimwe mishonga yandainzi inouraya, asi ndakazongoti chero zvazvaita. Ndakazopiwa mishonga iyo yandainzi ndinofanira kuti ndinge ndichizopota ndichipfungaidza. Izvi ndo zvandaita usiku. Ndaitaimira kana vanhu varara, murume wangu arara, sezvo ndakazoroorwa musame village imomo nemurume wangu wekutanga. Ndobva ndatora mashizha angu aya ndofamba. Nerimwe zuva ndakatongopotsa ndarumwa nenyoka ndichifamba usiku. Ndobva ndadzokera pamba ndoenda paroom iyo yainge ichishandiswa nehanzvadzi yangu nemudzimai wake. Ndobva ndatanga kupfungaidza chiutsi kuti chinge chichipinda nemuzasi medhom. Ndaitobatidza kamoto muhari. Ndobva ndatanga kupfungaidza ndakapfugama padhuze nepadhoo kuitira kuti chiutsi ichi chinge chichizopinda mumba mavanenge vakarara. Vakazotanga kunetsana zvisingaite. Brother yangu ikasvika pakubaya mukadzi paruoko nebanga. Izvi hazvina kumbotora mwedzi yakati one day. Mushure mekunge zvaitika vakabva vachizorambana. Saka vakange vavengana zvisingaiti. Vainge vari vanhu vaingogara vachingorovana. Mukadzi wacho akazosvika pakuita boyfriend, zvikabva zvachizozivikanwa nehama dzose kuti ndo zvainge zvoitwa nemuroora. Ndikati ndakakuudzai ka ingawani paya. Ndikati munhu uyu ipfambi, mukanditi inini ndini ndisina mwoyo wekuda muroora. Chitarirai muone, zvimwe kuda mwana uyu haasi mwana wemudzinzarino, saka ngaaende naamai vake. Vakabva vadzingwa vari pamwe chete. Kusvika pari nhasi hatitozivi kuti mukadzi iyeye akaenda kupi. Zvino nekukura kwandaita ndinonzwa ndichibatwa nerimwe godo rakanyanyisa, because brother yangu kutaura kudai iye atori neumwe munhu uyo waari kufambidzana naye. Plus now I understand kuti zvandainge ndichifungidzira kuti zvinogona kuitika pakati pangu nebrother yangu makuna zvinhu zvisina
kunaka kuti unge uchizonzi wava kugara nebrother yako muchigara mose semurume nemukadzi. I wish I had never done something like that, but ndo zvakaitika chiri nemafeelings nebrother yangu to this very day, just that semunhuwo akura iko zvino zvindava kukwanisa kucontrola mafeelings nema-emotions angu, but ndo zvandakatoita izvi. Ndinoda kureurura kusvika pakumuparadzira marriage yake. Zvimwe kuda kutaura kudai angadai akatogara nemudzimai wake, but nekuda kwegodo ndikasarudza kuti ndinge ndichizovapesanisa. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, zvakangooma. Pakaipa nzoti mamwe maconfessions aunoita kupererwa. Shuwa anze ndaimuisira mushonga ndichimupa mvura inenge ine mushonga kuitira kuti ange achizorara, ndobva ndarara naye usiku apa iri brother. Zvakangooma. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi yenyu mukomanashi, ndiri kukumbirawo kuti pamuchaisa nyaya yangu munge muchizovigawo ID. Ndiri munhu ari nekuti pane zvinhu zviri sensitive zviri kutoitika, ndikuda kuti munge muchindibatsira. Handidi kukonzeresa kupesana kukuru mumhuri. Ndiri murume uye zita rangu muchanditi Thomas. Ndine makore 41. Ndakakurirawo muHarare, asi iko zvinozvi ndiri kugara muSouth Africa. Nyaya yangu mukoma inorwadza. Izvi ndo zvakaitikawo mumhuri. Kana uri murume anenge aine mari, siyana nezvekuhura, nekuti kana ukahura vana vako vanozosara vachizotambura, ende mukuhura unokwanisa kusangana uye nekuzopa vamwe vanhukadzi vanenge vakamirira mukana wekupinda muupenyu hwako, vobva vachizokutorera zvose izvo zvaunenge wakashandira iwe nemudzimai wako. Baba vangu vainge vari munhu ainge aine mari. Baba vangu vainge vaine dzimba dzakati wandei, but dzimba idzi dzose dzakapera kutorwa nemagirlfriends. Baba vangu vaiva nedambudziko rekuti vakafambidzana nemukadzi vaitobvisa kana amai pamatitle deeds. Amai vanguwo nekusazivawo mitemo yenyika uye vaiona sekunge kuchata kunyange kucourt zvinhu zvisina kana basa. Baba vangu handisivi kuti vakachata nevakadzi vangani. After vachata nemukadzi, mukadzi obva avaramba, obva avatorera pfuma vachishandisirwa maloya. Amai vangu sezvo vainge vari munhu ainge asina kunyatsokudzidza, vaingogariswa kumaruzevha. Isu kuti tinge tichizonzi tava kugara muHarare, takatoitawo zvivindi zvekutongouyawo muHarare tikatanga kutongogarawo pamba pababa vedu, tane kugara kumaruzevha. Baba vedu vainge vaine mutemo wekuti ivo ndivo vega vanogara muHarare, mhuri yavo inenge igere kumaruzevha. Saka takazogumisidzirawo tava kugara zvedu muHarare, but pamba paigara pachingouya vakadzi vakasiyana siyana avo vainge vachidanana nababa vedu. Imba yozotogumisidzira yava kutonzi yava muzita remukadzi iyeye. Saka baba vangu vakabva vachizowana umwe mukadzi, vakaroora umwe mukadzi wepiri ainge ari wechidiki. Vanhu vakatoti baba vadzikama, nekuti mukadzi uyu airatidza kuva munhu ainge aine rudo nehanya nesu. Painge paine imwe imba iyo yainge yakanzi nababa, iyi imba yevana vangu. Amai vakabva vachizotanga kurwara panguva yacho iyoyo varwara. Baba vakabva vachizonorora, ivo amai nini, ndokubva amai vachizoshayika. Mukadzi uyu akazongochinja. Baba vangu kufa kwavakaita kwakange kusingatombonzwisisiki. Vamwe vachitaura vanoti ivo amai nini ndivo vakabva vauraya baba. Mukadzi uyu akabva achizonochinja matitle deeds, but panenge pakatoshanda huori, because imba iyi yainge yakanzi kuti inge ichizochinjwa matitle deeds panenge pachida masignature edu isusu sevana. Asi kana kuri kunzi imba yainge ichazotengeswa kana kuchinjwa matitle deeds tisati
svitsa 18 painge paine maguardian in which vainge vari vana sekuru, hanzvadzi dzaamai vaisambofa vakaitiswa zvinhu zvakadaro kuti vange vachisaina kuti mapepa emba ange achizochinjwa. Asi ndo zvakatoitika mukomanashi, imba yakatochinjwa matitle deeds. Chinorwadza kutaura kudai, pose pandinodzokera kumusha ndinotonzwa zvichitonzi pari kutogara maloja pamba ipapo vari kutokolekta mari dzemarentals. Handizivi hangu kuti kana zvakadaro ndingapafambisawo sei, because imba haisisiri mumazita edu isusu sevana, yatova muzita ravo ivo amai nini. Kana paine munhu anokwanisa kutibatsira, kana ari lawyer, ngaandipewo mafone numbers ake ndinge ndichimbotaurawo naye. Tinokwanisa here kuti tinge tichitora dzimba dzainge dziri dzababa tikwanise kuti tinge tichizodzishandisa isusu, because vamwe vakadzi vacho havana kumbogara vakaita vana navo, vavakachata navo havana kumbogara vakaita vana vakatotorerwa dzimba. Baba vangu vainge vaine upfumi hwavo, but nekuda kwemagirlfriends vakasvika pakuzviparadzira upfumi hwavo hwose. When you post my story muso, ndizivisawo mukoma, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvinorwadza pakaipa. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, please post my story sahaidi. Ininiwo ndine nyaya inondirwadza, asi ndinoda kuti vanhu vange vachidzidza kubva pandiri. Kana uri a businessman, usambofa wakaita mafriends, nekuti unosara uri mumadhaga. Ndiri murume ane makore 45 years kuberekwa. Handichazombofizve ndakaita mari semari yandakamboita. Ndatongozozviudza kuti ndichangofa hangu ndiri munhu anenge asina mari. Ndakasvika pakurambuka nemukadzi nekuda kwekuti nhamo yakange yapinda mumusha apa. Ndainge ndakapiwa yambiro nemukadzi kuti siyana nazvo izvi zvekungosimudzira anyone waunenge uchiti unoziva. Saka ndakange ndichigara muSouth Africa. Ndainge ndava nemakore akati wandei ndakabuilda business rangu zvishoma nezvishoma, ndo zvinondirwadza. Ndakatanga ndiri munhu wepasi, ndainge ndichingoitawo zvekungotengesa kusvika ndichizowana a small tender. Ndainge ndava kushanda neimwe kambani yakakura. Tenda racho ndiro rakachinja upenyu hwangu. Ndikatanga kuwana maclients, ndikavaka network yakasimba, zvinhu zvikatanga kufamba, uye ndakatozviona kuti ndainge ndatokura mubusiness. Asi sezvo basa rainge richiwedzera, ndakaona sekunge ndaida munhu wandingavimba naye kuti tinge tichibatana, sezvo matenda awa tainge tichimawana through kacorruption kataiita nemaaccounting officers. Ivowo taizovapawo mari at the end of the day. Ndopandakafunga imwe shamwari yangu Norman, uyo ainge agara ari muSouth Africa. Takazivana kwemakore akawanda, takadzidza tose, ndaivimba naye zvakanyanya. Ndikafunga kumuudza kuti ndo maopportunities andainge ndichiwana tichiita corruption wo, kuti tinge tichiramba tichipiwawo tumatenda twacho zvisingatendedzwe. Saka ndakamufonera akauya kumba. Madam vakatsamwa vakati, ungaudza munhu kuti izvi ndo zviri kuraramisa mhuri yako, kana kuri kunzi akazokutengesa handiti mhuri yako ndo inozosara ichifa nenzara. Asi handina kuzviona saizvozvo. Ndakamutsanangurira maopportunities kuti anouya sei kwandiri, akafara. Saka iye akati ainge achidawo kuti ainge achizodzidzira. Ndikamudzidzisa mabasics ebasa racho, ndikatomuita murungu, ndikamuratidza maclients. Ndikaudza maclients kuti kana mukaona uyu munenge matoona ini madeals andaiita, uye zvekare nemacontacts ndiye ainge ava nemacontacts ose. Mukomanachi ndakangomuvhurira kambani ndikati iwewe chiita partner. Pakutanga zvaita sekunge zviri kufamba zvakanaka, tichishanda tose tichigovana mari, uye business redu rainge richikura. Asi pane zvimwe zvinhu zvandakatanga kuona zvandainge ndisinganzwisisi. Norman ainge ari munhu ainge ava kuda kuziva zvakawanda, which is normal. Asi dzimwe nguva aita sekunge ari kunyanya kuferefeta pazvinhu zvangu.
aibvunza nezvemaclients angu ose, manumbers, maemails nemadetails avo. Ndaifungidzira kuti ari kuda kungodzidza zvake. Handina kana kumbogara ndakafungidzira zvakaipa. Nerimwe zuva ndakafunga kuenda kuvacation nemudzimai wangu. Takange taenda kune imwe nzvimbo tikagarako kwenguva yakareba because ndainge ndichida kutora a break. Ndakasiya Norman achibata basa mubusiness ndaivimba naye. Ndakange ndatosiya foni yangu yekubasa ndiye ainge ainayo kuitira macalls ange achizopinda. Ndakafunga kuti ndiri kuitawo chinhu chakanaka, asi ndakange ndisingatozivi kutoti ndatozvikanganisira muupenyu hwangu. Ndiri kuvacation ndaingoona sekunge zvinhu zvainge zvingori maclients ndichimboti ari kungotaura hawo naNorman. Pandakadzoka ndopandakaona kuti zvinhu zvainge zvatodhakwa. Akaenda akanomhan'ara kumapurisa kuti pane muZimbabwean ari kuita corruption. All my clients were gone. Pakutanga ndakangoti zvimwe kuda I am going to return back ndinge ndichizowana maclients angu zvekare. Ndikasungwa ndikagara mujeri kwegore rose ndiri mujeri. Mari dzandakashandisa dzainge dzakawanda. Iye zvake ainge atova neimwe kambani iyo yaainge akavhura in secret nemudzimai wake. Vakavhura kambani vakatanga kurana business. Chinondirwadza ndechekuti vakazotowana mamwe macontracts apo pamakambani avo andainge ndiine macontracts nawo. Saka zvinhu zvinotongondibata to this very day. Ndinongoti kana uine business, kana uchida kuzoronga business, ziva kuti you are supposed to live a lonely life. Usada kuunza vanhu pazvinhu zvako, nekuti kana ukaisa vanhu pazvinhu zvako unomomoterwa nevanhu vaunenge uchifungidzira kuti vanhu chaivo vanenge vachida kushanda newe. Asi the day zvinhu pazvinongonzi zvabhenda ndopaunoona kuti unosara uri wega as a businessman. Mhuri yangu mukoma inotambura kudai. Ndakaita mistake and I don't hope kuti umwe munhu achasanganawo nemistake yandakaita. Hadzisi shamwari dzose dzaungati ishamwari, asi munhu wose unenge uchida kukuridzira pabasa anenge achidhizeva kuti unge uchimusimudzira. Chingozviraramira upenyu hwako huri wega ende usada kungoudza munhu wose kunyanya maZimbabweans. Unofanira kuti unge uchimangwarira nekuti vanotonzwa kutorwadziwa kutoti umwe munhu ari kuita mari iye asingaiti mari, obva ati zviri nani kuti ndinge ndichimudonhedza munhu uyu tinge tichizoseka. Munyika medu mune bitterness yakawandisa inokonzeresa kuti vanhu vange vachinzwa kuda kungoseka vamwe vanhu. Muri yeZimbabwe ndo message iyo ndakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma vasho vedu anzi munyika makazara bitterness yakanyanyisa. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma Nashi, kana zvichiita tauraiwo nemunhu wangu. Zita rangu ndinonzi Pati, ndiri musikana, ndine makore 29 years ekuberekwa. Ndakabva kuroorwa nemurume wangu uyo anonzi Calvin. Muchato wedu takange takatoseta date iro rinogore muna June, that is when patanga tiri kufanira kuti tinge tichizochata. Saka iko zvino Calvin uyu haasi kudavira kana macalls angu, uye zvekare anongondiblutika paWhatsApp mushure mekunge andiudza kuti tete vangu Chipo vakamuudza kuti inini ndakamboita zvekutengesa muviri wangu mumabhawa. Mukoma Nashi, ndainge ndichimboita zvekutengesa mubhawa but ndainge ndiri cashier, kwete zvimwe zvose izvo zviri kutaurwa natete. Saka iko zvinozvi iye ari kuti sezvo tete vako vakatoudza hama dzangu dzakati hadzichadi kana kukuona, saka totokanzura zvedu muchato. Mari yandakapa vabereki vako haina kana basa, handichadi kuti tinge tichichata. Saka handizivi kuti ndodii mukoma. Ndiri kuedza kutaura naye. Hama dzake dzakamboedza kugadzira gurupu, ndikavatsanangurira zvose ende ivo vatete vanongoti handina chandakambomuudza ini. Ari kungotaura maybe zvimwe zvaakaudzwa neumwe munhu, but vatete vanogona kunge vari ivo vakamuudza. Chinondirwadza ndechekuti vatete ava munhu atoriwo nelife yake yakatonaka. Handizivi kuti sei vasarudza kuti vange vachindiitira utsinye hwakadaro, because ivo vari kumhiri kwemakungwa, vari kuUK. Saka ndakange ndavapa
mafone numbers ake Kelvin vachitaura vose. Saka iye akati vakatondifonera tikataura pafoni kwenguva yakareba, vakati unozviziva here kuti pati uyu paainge ari kuSouth Africa aita zvekutengesa mumabhawa, saka watoshinga here kuti unge uchitora mukadzi aita zvekutengesa mumabhawa achizvitengesa. Saka iye ari kuti haachakwanisi kuti arambe achienderera mberi neurongwa hwatakange taronga hwekuti muna June, that is when we are going to get married. Ndiri kudawo help kubva kune vedare renyu, ndingataura naye sei? Ari kuti iye haachakwanisi, anonyara hama dzake. I have tried to speak with their relatives, but my relatives ari kuti ivo ndinge ndichingotaura nemunhu wandichazovaka naye upenyu, kunyange ivo vachindida, but havakwanisi kumuudzira zvekuita. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Munokwanisa kundipa manumbers avo ndomboedzawo kuvafonera, maybe vanokwanisa kuzvinzwisisa. Amen. Vedare ndichazokupai update kana ndikapiwa mafone numbers avo mukoma Kelvin. Zvakaoma hazvo vedu we. Hey, apa munhu uri kuUK, mwana wehanzvadzi ari kuZimbabwe, she's supposed to get married, then wotanga kutaura zvinhu zvakadaro kuti paiva kuSouth Africa aita zvekutengesa mumabhawa. Zvinenge zviinei newe zvinhu izvozvo zvaunenge wotaura? Asi zvakangooma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.